Inini ndakabirwa wo mari yangu. Ndakabirwa mari inoita 2000. Ndabirwa mari iyo 2000 US. Saka ndakatorerwa mari imumba. Inini ndakanga ndabuda ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa nekuti ndinotengesera mutown, ndine table yangu mutown. Saka pamba ndakasiya pasina munhu. Saka time yandakazodzoka manheru, ndopa ndakasvika dhora ngaraita sei ragujunurwa. Saka ndichipinda mba chinhu chekutanga ndakanotarisa paigara mari yangu muwardrobe. Ndopa ndakaona wallet iyo yange ine mari panga pasina. Saka zvadaro ndakaudzwa vamwe vangu wepamba patinogara ipapo. Then vamwe vatambobatsirana kumbotasa-tasa asi handina kuiona mari yangu. Saka ndine shamwari yangu yakazondirecta kunokuna sekuru. Ndobva ndazouya. Sekuru ndobva wandibatsira. Wakandipa mishonga yawakandipa. Wachiti ndinoisa mumba. Bva ndanoisa mishonga yamba wakati musukuru. Munhu iye akatora mari yako anoita sei? Anodzoka nemari yako. Anouya uchamuona. Saka ndapiwa mishonga yabva ndanoshandisa sezvakataura sekuru. Sekudaro. Aba baba wa inext door yangu. Ndo wakazouya wega kwandiri wachiti madha ndokumbira ruregerero. Ndakatora mari yenyu mumba menyu. Saka ini ndakati handina zvandinokwanisa kuita kana imi muri makatora mari yangu. Handekwa sekuru munotaura. Kana muchindidzosa mari yangu mondidzosa ikoko. Ndosaka ndauya nawo baba iwa. Right. Hey baba. Chichikuita zvifamba sei? Handizivi kuti chichinoitika ndangotanga kukwenya kudai so chokwadi ndakabira mai ava mari yavo. Uno panangu ndangoendoondeka kwavari ndorati ndatora mari ino. Ndokumbira kubatsirwawo ndokwanisa kuvadzosera vangu mari yavo. Chicha chaitika kuti mukudzorere kwavari. Chicha chaitika kwamuri. Ndangotanga kungonzwa kukwenya kukwenya kudai so. Ndakabva ndangoona kuti hapane zvaitika ne pamari yandakabaiya ndopa ndakazoenda kwavari amai yavo. Mangana nawe nemari yacho kuna amai yavo? Handisati ndavadzosera. Asi munayo mari yacho? Ikozvona handisisina ndokwanisa kuvatsvagirawo imwe mbichana muchana njivapawo nokumira kuti vandibatsirawo. Sekuru, zvikutonyawo yavayo nemunhu akamubira mari yake. Zvofamba sei apa? Assalamu alaikum wa alaikumsalam. Bismillah. Alhamdulillahi wa shahadu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillah. Asita hongo. Ndinokwanisa kuita kumuzukuru uyu ndechokuti anayo here mari acho andikuda ndoda mari acho andikwanise kumurombonora kuti adzoke pasina mari acho kuti aite zvakanaka ndonge mari acho iripo kana abvisa mari acho ndinokwanisa kumuita sekumurombonora kuti adzoke kuita zvakanaka asi kana pasina acharamba achiita zvaari kuita izvozvo svika zvichatowedzera pasati totowedzera kudarika ipapo muzukuru kana dzikuyo kuzvimbereza ndikuzvinzwa ndaingokumbirawo vachimwe ndibatsirawo ndivatsvagirawo mari yavo mbichana mbichana kana vachibvumawozi vandibatsirawo sekudakuo tikamari yachekudiwa yetsikamwe chete saka zvakamba sei ndikwanisa kutaurawo mbichana mbichana chivapawo sekuru zvuri bismillahi washadla ilahirani alhamdulillah salatu bismillah alhamdulillah salatu bismillah. Ndokuzvinzwa asi inini handikwanisi kutendera kuti ndingamuti ngaatsvage shoma nokuti waakabira wacho kana auyera nemunhu waakabira kundokwanisa kupai shoma ishoma yaanenge awana yachewo tokwanisa kushanda takadaro asi ndonge yauya hafu yacho anenge auyera nacho ndikoni tokwanisa kuita se kuombonora kana asina kumbowirirana hapana zvandokwanisa kuita nokuti nyabirwa wacho anenge asati ataura asi kuti akataura kwandiri kuti aiyo shoma yacho anenge auya naye ndinogamuchira iyoyo ndigonoshanda tomurombonora. Ndiyakuye pane vandodzi yangu. Nyaya yekuinzwa kai? Hongu ndirikuinzwa. Tinoti kudii? Inini chana handichida ndanchinoti atange adzosa mari yangu sekuru ozomugadzirisa. Nekuti akatanga agadzirwa kwaakasazouya nemari yangu. Munhu wenyama. Semabira akaita anogona kungotiza. Saka kana vachikwanisa kuti ivo sekuru vanomuti kana achindipa hafu yemari yangu womboderedza here zvavakaita asi chana ndichidai mari yangu sekuru ndozvana ndichikumbira
Kana asina mari hakuna chamunogadzira sekuru. Ngaambondipa pashoma painapo pache ipapo. Kana achiti ndirikukupai mazuva kana uchindipa mazuva kana matatu, todzoka kuno oisa mari pamberi pasekuru apa. Yawina yacho iyo. Ndodzokana. Sekuru kana mine zvamunoita moita pamberi, zvekuti kana iye asina kuya nemari yangu, imi muri munhu anoziva zvaanoita. Munowana zvamunoita imimi kuitira kuti akasazoya nemari yangu, chichi chazoitika mumashure pamberi ipapo. And Mario and Rikuida, I can be as it is in this saga. And Mario and Rikuida, the Savani Mario, you, Jarambo, and wait at all, we tell you, Queen. And do you know, and I? Yes, Yambo, Tonigan. And the Sunday, and we ain't no one. Sakana, I want a marine to my left to come. And you're not paid a merry man, I'll be a boy after night. Gracias.